Corruption. Yanetsa. Kunyanya mumakotsi. Hanzi munhu akarohwa asina witness. Unakurohwa. Unofanira kutsvaga witness. At least 2 ma-witness. Because wakaita 1 witness uri kunzi chii anenge asaid here. Ukatoshaya 1 is meaningless. Saka munhu akarohwa muZimbabwe zvauti unofanira kunge une witness. 2 azvinzwa paMbare polisa. Tikaziva ndo zvinoitika kuna makotsi ese here kuhigh court zviriko futi here hatichaziva. Munhu achakarohwa ndini. Zvisinei zvimapepa zvacho zvida kunotorwa. Hatisatamira zvichambotiraya kuenderera kumberi timboona kuti makotsi ese ndo zvaari kuita. Plus kumapurisa vari kudhileya munhu akarohwa after 4-5 days ndopo vari kuzomupa affidavit yekuendesa kuchipatara. Koti iri kusvikora mbonzi yakanonoka kuuya, yakanonoka kunosainwa. Why? Ivo vanotoziva mitemo yacho. Ivo arohwa unenge usingazvizive kuti panobva topiwa bepa rinodiwa kuenda emergency pawarohwa ipapo. But vanokudhileya. Uyezve kumahospitari kwacho hakusikurapwa mahara. Munhu unenge usina mari. Kana vana mari muZimbabwe muno $10 chaiva vanhu vakutadza kuibhadhara faini vakupika piki. Saka ivo mari yacho yekuti unge wane ma-affidavit report, medical report zvichida mari unenge waibatanidza kuti iwe usina mari. Apa warohwa. Varikudya mari. Ane zvimanakles zvinenge mabauti. Kutomangara kwacho kunenge kutongopedzawo futi nguva. Munhu akabereka mwana papa. Amenoti vanozviitira. Vari kurova vanhu vachiregererwa. Abaroerwa nyaya yekuti vanoda kupinda mubhawa $2. Munhu akarova munhu akasabhadharirwa faini achangoramba ndingovarova. Because iwo zvinari kana rubvudzi faini vanhu ini ndichashaya pondi yopinda mubhawa. Zviri nani. Saka munhu anganozvirapise panyaya yekunyepa kungondoda kunoti chiremba ndirapeyo. Ndakasvika kuno kumusi wa 10 nekuvenga munhu. Ndakarohwa musi wa 10 $93,000. Ndishaya $2 kupinda mubhawa. Ini nchinwa every day negwesa. Zvinoita here but hazvisinei ndokuenda tikukuziva. Foni yakadii kusvika pakupwanywa. Munhu ane foni yakadaisoi akachaye pondo yekupinda kuona mafoni angu esa ndangu pondo ndoshaya pondo anopinda mubhawa mahara. Even foni yacho yakapwanywa nothing. Ndowana imwe mangwana. As soon as I go to Canada, it's the same, very same thing. Ndogara kune vanhu vanokuti vanotengesa mafoni $20-30. Kuti foni futi one location go. Ndakaipiwa kuAustralia. Ndakainhonga. Iye yaunayo ndakaitenga $30. Saka ndogoshaya mari $4. Waoneta $50. Ishaya $2. Wese ngo but atisi kuzozura. Hatisi kumira kuno ticharamba tichimwa. Charamba chirwati masmart. Asi mukuru dai amboti pindirirawo panyaya dzecorruption vakupinda-pinda mumastation. Kutangira iko kumastation. Ini specially Stoddard, please. Stoddard ngaimboongororwa. Parwa vanhu vakawanda ine one of them. Ndakazongoona munhu akusena kuitwa. Handakana chandakataurwa vanana nekuti anozikanwa. Vanhu ivava, please. Tida kupinda paground paino takatosvinwa uyo kudhadha tisikuda mabhotoro zvezvekuti urikutaurira munhu nemuromo indakarowe ine mapepa mumbo ndakakomboka vanhu vakagara pagedhi pangu apa nemapurisa kuti ndisaende kuchipatara. Inini kana mupurisa wacho andakadhila naye totaura kuti nyaya yefoni yangu haina basa. Yokoshaya basa sei ndaripota. Asi hatisi kuzorora.
not corruption. Musatye henyu mukaona tadzuka. Especially stored at police station. Apa nje takaregera sha. Abaruka bachuku especially student police. Tiregerere. Apa nje takambo. Empari koti yacho. Pane zviri kuiti. Aiwa ndakavharwa akuke kuzasi. Ura unombopera. Kuita kunge Yotamu. Ngekuna Yotamu ngavambovhara zvakaitwa kuna Yotamu. Aina zveri kuita station chimbavha Hakuna munhu ngati wakarohwa uri 1. Onza unofanira kutsvaga samunhu naro Ndokuwada kuita tiri 1. ungatore witness revanhu wakauya kuZimbabwe boys hangu vari kuZimbabwe usafa wakarohwa uri 1. Hapana samhangari Ivavo pakatokaita lake nezvinhu zvakaitikira murokesheni pari. Daime muri mutaundi unonomuwana. Gara pasiri pake ndiani baba? Ngati agara pasiri pake ndiani? nyaya yecorruption. Corruption yavada kutoita. Aiwa vagara vachipiwa mari ka. Handikazivi handi kuchema nazvo ndaizikupera. Aiwa ainopera vamunangagwa vakataura kuti corruption iri kupera. Iona ichipera manje. Not corruption inopera shuwa. todowabatsira kuipedza tokutotanga mangwana. todowabatsira kubva mangwana ndakachoka suti yangu manje ndaisa bhachi makotsi ari kufamba sei ndo zvaari kuita ese here kana tadogumbuka nekoti 6 yepaMbare ndakarohwa ini kutodati ndikanomhanga ndikauya nemupurisa kuti abate munhu angandirova akatoda kutondirova mupurisa wacho aripo ndikatoona kuti vandi vanobhadhagwa vanobhadharwa vana ini ndinaye mupurisa wacho ini ndinotomuziva zita rake anonzani mapepa aripo zvimwe zvachotakangobata ndozvazvakutoziva ndakaenda kumaTyre kwacho havasi kuti teerera wazviona pange ndirini ndozvakazvivirira ndichikemu tokanangotamba tambiro kavanoda tinotamba zviendo mumutemo but zvatakaita izvi ndezvemutemo waiziva zvakatangira apa zvakatangira zvese saka hamene kuti handitonyore mupurisa asi tichaedza yekupa mupurisa saka todzosera mutemo wakudhara here wekuti ukabviswa ziso unobvisawo chango jasisi inotodiwa chango jasisi ndokuva ndikushanda munyika muno nenyaya yaitika iyi inorwadza nokuti inini munhu akandirova nechibhakero chomurova nechimwe handakuona zvazvabatsira kutedzera mutemo 7 days tichienda kukoti ungotaura kuti munhu haana kurova munhu abudai zvine mapepa mamedical report aripo zvese unzi haana nemadelaying tactics emapurisa zvavanoita nyaya munhu 10 nhasi yozopera nhasi 10 December munhu womunzana yakabuda kufa 20 something koma ndiungozvitaura una koti nhasi vatotoenda kuswera neso izeneya hapana andonyaya dzamunotanga nadzo saka muri kutota sei nemapurisa hatichamboenda kune vakuru vavo tombononzwa kuti pane zvavanogona kuita tichirikufamba tichirumbotera mutemo timboona kuti unosvika hatikwenda kutoti PGHQ tombonotaura tomboona kuti zvopambasa uko kuMorris Depo because hazvisi zvemari kana zvitungotedza hatisi kutonyora munhu tichangofamba nemutemo sezvauri
Tiramboona kuti zvinosenze. Zvakanzi mutemo Taitoti zvachinja Kudhakwa manje ndo unokonza kuti mutemo uite lusi. hatisisati tavanhu mamirira zvinhu saka tichamboona kuti chii pamwe taidhira nemanebhodha achitirega kuti musadai semaziri angu inini mupurisa aripo pakutaurira zvinhu zvese zvinenge zvichidiwa pamhosva saka kana achikutaurira chinhu 1-1 kuti nhasi ndaunoita izvi chimwe chaanoziva kuti akakutaura after 4-5 days hazvichaseenda kukoti zvinenge zvisisati wazviona manje kuda kuburasisa. tinoda kusvika pahonye ndokwatiri chitima chicharamba chichingoyei kusvika tasvika pahonye chinenge chichingoyei chichingokwisa saka imba nyaya yenyu muri kuti chimi hatisati tamiwa tikakuona kuti honye iri papi honye pane honye pataona hedu kuti pabhadharwa zvine umbo kuti aiwa pane pabhadharwa asi zviri zvamboitika zvacho hazvina kunzwisisa takutoona kunge masoja ndo atori nepower chairo Ari kuti masoja auye kukoti. ndosoja anenge atori nemoral justice mapurisa akanyanya kujaira kauru pavha kari chiripo saka umbomira basa remapurisa amasoja gaambotapirawo kumakotsi achibode kumastation vaisotiri masoja anenge achiroda Harare mai hazviitira muharare kama. tonodza Harare hazviitira kuti pange pane masoja. emanotaurira kaukwa moda kukamerawo Masoja anenge ane pusi. shamari kana da utaura unotaura uri kuno kwautaura usikamera ukuita ngori kutaura nyaya uri kumba kwako nai basi papa pako pakurowe Atiri kuitira pfuti dzine maganazi akazoya nepfuti panofa munhu kausatambe nepfuti pomfanome reka timboona kuti chitaura zvauda kutaura samati comrades pfuti mazi pfuti is a very dangerous thing. Pfuti nemotikari zvakasiyana nekuti pfuti iri very dangerous inouraya munhu akashumba chaiyo inoiri ma200 kgs shumba chaiyo inoiri ma200 kgs inofa nepfuti zvose atongogara wakatofa nepfuti magamba ekudhaya vanhu vakawanda vakashudhwa nepfuti kana sirivha chaiyo akazopinda pasi apa nefuti saka maganazi akawaruka kumatare dzimhosva panoshudhanwa koti inoparara inoputika ozi inoshudha kana matebhuri ese unenge uchiona nemachaisa anoshudhwa nepfuti pfuti inovhura kana jurauro rauri kuona iri rapo haina zvokuti chiuri manje ka unofanira kupera nekuda kwekuti we have to be strict tichiona kuti mupurisa wandikutaura naye harisi tsotsi here kune vamwe mapurisa ekuti mablogas polisi ekuti anenge achitoda kuti ngatongomwe makotsi kana ipapo police station hani nazvo kuferefeta kwemhosva kwayo hakuzobude zvakanaka nekuda kuti kuti awane kuvhara nyaya haizobude muneshe nekuti mune madhakwa mese maakufunga zvimwe wozove kana wafunga kudhakwa uchafunga zvimoko uchafunga umbono kuti hari kana mbonobika uchafunga zvakasiyana siyana hamuchaita zvekuferefeta mhosva saka doro rinodzorera zvinhu kumashure sai muri kuti chiine zveporisi riri kutaura sotatara ndikati ngaasadhakwe mapurisa akasadhakwa so far kuzhiko because kana asingadyiwo mupurisa unozopedzera kutonyorwa kana nekana pai chaiyo ko ndeipi police station yamuri nehuori izvezvi yamuri kuziva yakanyanya huori police station which one vari police station is corrupt camp or caravan mukempi macaravan is vari mapurisa anenge aripo caravan is vital and stodat also is vital ine vanhu vane corruption iyo vari police station chaichai iri corrupt kunze kwayakwe muchaji officer unosiri corrupt because hamupindwe munhu akaita se akadhaka right tadzoka futi zvakare satapedza
chii chamukuda wanyatsoti chiitwe imi aiwa corruption Kuda kuti isusu handinabviswa mazino. ya Kuenda mangwana kakunhingi kukoti. Takataurirwa kunzi mazino ako haana ndibate ndinyatsomaburitsa mazino usaite zina basa iri Wesi uri kutongonoudzwa kunzi mazino ako anoba mheni uchiona ekutamba. Uchamuona munhu akagwisa mazino ari pari. Wesi vari pishi kumhanya unobhadhara. Havana kuzorora. vanhu vari kuzvitiwo nevanhu vekuti vari kurova Saka hapana. anototi ine handisungwe Handisungike. handisungwe nesitodhati hai andorova toti enda unomang'ara Enda unomuka uchimuona mangwana pari. undomuona aripo Nyaya isati yapera. ndizowe Hazvina kunaka. ndozikanwa terekini ndoyanhu kudenera musa ndozikanwa inini hapana enda unomang'ara uyezve vanhu vakawanda vari muno mbari vazhinji vakurohwa havakwanisi kuendesa nyaya dzira kumberi inyaya yemakadhi kadhi rehospital ndodatoko vazhinji havana $12 ekutambisa anozongoti maindi kusiyana nahospitari kuharare hospital hakuzobhadhura mahara unopiwa polisi affidavit woenda ikoko unotidanari $12 kuti utanga kuonekwa nachiremba wapiwa $12 wakanzi accident havabhadhira $53 obva wabaiwa kuti jekiseni kuti unoita $2 rekuti upodzwe kuti upatengesera kuti mapirisi anoita $4 mapirisi usvika kukotonzi mbonzi munyanya ekuti vanenge vachi Zvakashata. Ende inini handioni delaying tactics yacho futi handizivi government yacho inozvifambisa sei. Kana ichiti iwo paita accident kuti urapwe uri kufanira kunge uchibhadhara. hurumende yabatana negovernment corruption yapera Hurumende ngaibatane munhu akarohwa anofanira kubhadhara munhu akarohwa corruption idzivire. unzwa munhu akarohwa akaenda kuchipatara mai manje yahurumende anotiraya kuti munhu iye atanga arapwa kana ane affidavit yabva kumapurisa orapwawo mahara orapwa because nyaya dziri kungoperera nemadelaying tactics because sometimes unenge usina mari yacho Isina nhasi takarohwa shaya takatorohwa atakabva tangonyarara tikatoona kuti hapana hatina mari yacho. chipatara kwachinonzi affidavit onzi bhadhara zvakati apa mari yacho Hatiwane. saka tiri kungorohwa ringosiyiwa Kufira mahara. ini ndakatorohwa futi pandiri panapa ndaitori nendebvu sedzine murume wekutokirwa nekurwadzirwa neshairi Shaya masinetsayo kungorohwa. korohwa che hakuna Kungorohwa nevanhu vane mari. Vanhu vane mari vari kubvumidzwa kungorohwa. Vachingorohwa. samukwanisa kuzotaurira mapurisa kuti acorruption Zvakanyanya tiri kutotaura. corruption iriko Hapana kutaura kunopfuura. corruption haina Haisi secret. hapana peja tasikazive kuti munhu ane zvigunwe zvinoita mabhaudi akagadzirira kuponda vanhu kufanana nemunhu akapfeka kuona maoko angu seveoona munhu achiuya kuona maoko angu ndoita ngendesenzza kubheki nozi anotorambisa kwandinogara kunyika kwandogara kucanada ndotorambwa nazvo munhu akukona handisenzi because ari smart hapana handina kana mhasukura yeah basa 3 days ndichorarama zvakanaka pasina kana zvinhu togara kuno ku3 months kuzimbabwe kuno but kuti ndikutaurire basa randosenza zvinhu handiti yeah timasmart turipo futi kanasi takaroita Tyre ndinotingachogoa ndichotapedza kutona kuti ana mupfuma wedu vachatopedzera vakutozochikakana kubva kucanada ikoko vachiuya kuno havasi mukoma vekungoti vakauya zekanadi from toronto anyways kamiriro kaita zvinhu mai manje as long as mazimdanso zvichiitwa madhanzi zvavo mbari competition handichaita inini ndinoda kukurudzira vanhu ite zimdanso
inini ndotoziva kuti semamonya iye akandiro vanhu vanhingari ndakaendeko vanofunga ndayozoita se ndayozotsvaka mutsingi saka paMbare complex apeda apa ndogara Mbare complex is better ndiende kuchitungwisa ya akwete bongo ndinotorespectwa mo kuchitungwisa kana kuhighfields kana kumufakosi but peda apa handichaenda chitungwisa da kutokuenda because kune hapana hedu anoimba kuna Shadi B Chifini waiziya kuna Lady B kuna Gasti Warrior kuna Dadza D respect vakuishaya kubva kumamonya acho kusvika kune vapaimbi saka takufanira kuenda ikoko kuna narikifaya tongonotambana narikifaya nichingoonawo vachiita zvavanoita takutochinja location yekumwira mabhiya razivo mapromota munoziva kugara maudza vanhu venyu security yenyu basa ravo nderei security haiende padhoo kunorova vanhu hatikutaura kuti tiri tipinde pagedhi takatosvimwa huro kuudzwa kunzi hatisunda mapolisi ngondiudza nemuromo chete tasvimboudza mapolisi odoti svina majega ngaite zvemabhazi kumusika uko apa zvemahwindi zvepamusika futi zvivapana zvacho munonhonga mahwindi kumusika kuti auya panhu pakazara vanhu anenge achiitei zvisingatomboziva kuti hazvina kana adhiresi dauzikanwa nekurova vanhu manje isi hatimiri chitima chikaramba chichingoenda hatidomiri ba